On Star FM Sounding Good All the Time's Facebook page, as well as Capital 100.4 FM Harare's Heartbeat. And to underline that it's a gospel show. Hey, joining us this week is a charismatic, flamboyant prophet, blending media, entertainment, and faith under his own brand. He's bold in delivering adventurous prophecies and crossing over into music, garnering admiration and sometimes controversy across Southern Africa and beyond. From Kingdom Embassy, the founder, the visionary, and the leader, let us welcome Prophet Passion Java. Welcome. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Welcome. Thank you. It's an honor to be here. Oh, thank you so much for honoring our invite. No doubt you should tell. Cleanliness is close to godliness. Thank you. I appreciate that. And tongotangani kugovunza na upenyu chaiwo because this is not kukubaka. But Murise, how have you been in the past few weeks, months? How have you been? Ngotenda Mwari nechipo choupenyu. You find kuti in life Mwari akakutora samwe akakuisa samwe. You never know kusvika wadzokera kwawakatangira. I was in Chitungiza the other day and I almost cried. Nichona imba yandakakurira nepandave zvinezvo. And you'd find sometimes even Mwari akakusumudza sometimes unenge une SSRB. Strong rural background inoramba kubva pamwe. But Mwari akangoti chenesa akati umburudza akati bvisa shena. For that I thank God. Life is moving sweet. That. Okay, so now that we've established kuti muribo, saka we can ask you anything. Let us begin by asking you about your background. Because ndakandine mukhomo wenyu manje I think about a month ago. Yes. Apostle B. Java was sitting where you're sitting. Yes. And he spoke highly of you and we saw you in a different light. Yes, and we said, I have to go and watch it. Yes, it's a beautiful one. We'll send you the link. Thank you. He spoke very well of you. But let's talk about your upbringing. Where were you raised? You said in Chitungiza. How was your upbringing? Like I think Mwari angogara ngandita international. Because family yangu yasazvarwa Chitungiza hospital. Okay. But ndakazvarwa kuma avenues. And gaino wangu achiri mpenyu ndakatomubatsira mwana wangu. Wow. Murungu and stuff. Saka mama garama. So calling yangu Mwari international yange iripo kudhara. I remember some of the clothes zangu dziri American flag and stuff. I think Mwari anga aitoprofita kuti mfano we. China international. But ndazora ndiri mukomana. Last born kwakomana. In a family of 6. Those children names kana which is 6 and Apostle Jaya ndo akatunza na Mwari. He said that. And ndiri born naturally ndakazvarwa ndiri kaumbava like kautsotsa. That was natural. And is yochikoro ndikaenda nawo chikoro Mwari apo. My day. Kunyanya imbwa dzevanhu. There's somebody who sent that message. It's true. And remind Passion kuti taiba imbwa dzevanhu kuchitunguza. Aiterova. Kana mapolice dictator. But you find I was 8, I was 7, I was 6 years old. Miskanzwe chikomane kukura. Naturally. Get you. But Mwari vanibata ndine 9 years. Wow. Ndobhatanga kuchinja kuita say Apostle Java and Yob me Pastor Peter Rambio Assemblies of God vatangondibatsira. Then I grew up and takangonamata tichienda kusango tichitiza chikoro chinonama musazotize chikoro tichienda unonamata tichiverenga bhaibheri tichiparidzira uswa tichiparidzira miti. Wow. Kusvika Mwari atanga kutibatsira taparidza mabhazi taparidza mashopu Chitungiza kusvika patakazosvitswa naMwari. You know what? He spoke about how he's the one who actually made you do the sinner's prayer. True. As your older brother. Yes. But then he didn't then give us the detail yekuti chiprofita chakazodzika rini. Saka toda kuitaura iyo nyaya but tombotangira panyaya yezirinyi chaiyo. Ndakamboverenga pamwe kuti munonzi pangana. Kutsaka kuti Passion rakabva ku. Unongoziva kuti unoziva kana wakuita ka life kari bo unoziva unoda sugar. What are you passionate about? Kuti uda kuenda kuAmerica kuya kwasvika uchinzi panga mai. Vaitadza kuti taura seruro. Panga mai. Nini ndi mukatsvaka history Zimbabwe panoenzi chief chiwashire. Ndokwakatangira dzinza redu rati chibaba. Saka vaingoita mazita ekungoramba chipanana panganai batanai. Okay. Vese mhuri yese. Saka ini ndakazoti ndipinde pasquad manje. Ndikuzvifila kuti ndini Java original richachinja nzinza. So I had to go international. Okay. Nataura namai vangu avaingondinzwisisa. Okay. Ndobvuma pandazonochinja zita rangu pabepa everything ndakanzi Passion Java. How did you get to Passion? There were other names. What were you passionate it's a long about? story. Ndaidriva mota namudiwa.
That was 2008, 7. She driver 879 iko funny song yaimbwa songs I know you got a passion, I know you got it. Up that one passion, that's one unogoda sugar then apatazangenda pamaposta manje zvakuraima prophet passion zvakubuda exactly. That's how it came to be. Get you. Of course mwari unozopinda mukati but ndoparakabva. Good stuff. And now we understand you in that manner. And the reason why you're here is because we want your followers, people that listen to you, to understand you a little bit as we unpack you. So how did you first realize your calling as a prophet? And what was the experience like? Can you describe your journey into ministry? Ndiri grade 4, I prophesied kufa kwa babu wangu. Maxine. Ndakawadza wasaende kwavari kuenda and stuff. But I will not hear it about Skamfana. Then mbavaenda kwakwa mbavatodzoka vachirutsa vaniswa kuhospital Maxine vanobva kuchema ndokufa kwavakaita. Where had you gotten that from? Because you're in grade 4. Yeah, did you dream it was a dream yakauya so. Okay. Maybe it was a vision. That's a difference between dreams and visions. Okay. Next one yakaitika kuchikoro, bhora rekuchikoro. Vanhu vasachifara kunowina because vanotamba netimu isingagoni. And aporofita vachidya 7-0. And it was a joke. Una teacher wangu ainzi Nyamukama. Then boom, varwa 7-0. So many things that I kept on predicting was happening. I remember one day in dream class, teacher wangu panditi panganai ndavhunduka nziko where are you like because ndakatozona out. I'm in your house. Vanhu vese mvawaseka ndikati ndandiri mumba menyu neziromanero murume menyu akadai but atangochema pana ndiri kuprimary. Then things like that kept on happening. Pandakazonoita form 1 ndakanofura hombe panonzi paSecretary tatiri maboy scouts but atanga kuba papa saka takanovhura hombe papa ndopandakazoti nyaya yacho takuda kunzi tiri kuchikidzirwa chinzi kujeri ndopandakazonaso ndakuda Mwari paneno naposto mbowanigamuchidza Jesu pananamata tisasungwa ise nyaya yacho yakabva yangoperawo. Mwari vanaona kubata kwa Mwari. First preaching yangu mai ndakatoionera ku dream. Ndasatomboziya Bible kuti mavhesi akamira sei but ndakatoona scripture yacho dzese kupi. Vanaenda ku scripture yenyewe. Ndichisvika papo zvikanzi taisa mark up speech yani chayakati ndachaparidza and it was me. Wow. Ndichiparidza 5 minutes chikoro chacha kutora na class. Mufesi wewe kuboya ari kuparidza. Vanhu vatanga kudona kwa simba ra Mwari rakufamba and stuff. That's how it kept on growing and growing and growing. I love that. And we have your 10 songs that you like, particularly in this season of your life that you are in. Big God Ndoya Tatanga Nayo, yes. Prophet. What is that song doing to you in this season? Why do you like it? Why does it make it to your top 10? Ini ndoona ukuru wa Mwari because pamwe pacho ndine kamwe ka off kandinako pazvinhu zvaMwari. Toda kukataura ikako. Unoziya unokuri ghetto yutu rakarangarwa naMwari. All right. I always say to people handisi a man of God. Okay. I'm a man loved by God. Get you. Mubhaibheri ndendisira naAbraham yana Elijah ndendiri David. Kuti Mwari vakangomuda akati ari pamwoyo pangu nezvangori neshena yake nechi. Saka ndinoona ukuru wa Mwari muupenyu wangu. Because pamwe pacho unongo uchitomushona toti kubhaiza. Uri pari pekubhaiza Mwari obva kuti gum. I remember one day I was flying from South Africa. Yeah. And I've been in a restaurant, natsina ma bodyguards, natsina spray mapepi mangu. Saka ma asha anzi, ma waiters anombondi manyira hapana kana wana kani manyira. Pandapiwa I think aitodzidzira. Anapinda memia menyo yesikuya ndakutoda vaikudedza. Chikafu chacho ndaorder avasikuya. Ndazotoenda ikoko ndasiya order, ndagara yatora time. Everything was off. Biura ndikutorifambira ndakati handitipe because I was deep. Okay. Ndakuda wabuda Mwari vandidzokera ndonomba mari yetipi. Ndandadya breakfast I think about 200 something rands. Okay. Pana vafana umba 1000 rand ndakati mayongoiramba pana but I have to obey God vandamupa. Ndakubuda zvikanzi naMwari. Service yawapiwa ndo yamunondipa sevanhu. But I have never stopped blessing you regardless how you treat me. Wow. Saka ipapa ndo pandinoona ukuru wa Mwari. Amen. Saka and that song payakazobuda ikabuda nechidance changu chacha. Ichocho. So it clicked. Kuona ukuru wa Mwari in my life nokuona chingengenge. Mabangoti. Manangwa that's the song. So ndakanochata futi nemukadzi wangu last day ndakati ndakumbodzikama.
ndamborasika we want to talk about that. And mukupreempt zvinhu zvese zvandida kutaura, but let's talk about, I know who I am from Sinach. We're not going to be able to play all the songs because we really want to converse with you more and get to know you. But I know who I am. Yes, Sinach. Munoeredza panguva dzakaita sei, inorevekwa muri song? Yeah, manje noti mazuva andaibhaiza stereki ndopa yakabuda. Saka yangere yekuti ini ndakatanga nokuiridza ndotanga kufeel kuti I am a prophet of God. I'm a man of God. No matter what in the day, I'm a man of God. I'm a man of God. I'm a man of God. Yana so ndipa identity changu. Okay. Saka na kune demon rikonza kuti rubude. Was unoonorowa kane demon. All right. At this point unoza ndakapinda mademon akutochema akutotiza ende zvainoitika. So that song has been in my spirit for years. Wow. Yeah, 2015 I was preaching in Jamaica. That was the only song we were playing in church when I was ministering. I love that because now we sort of see a different side of you that we saw when your brother was sitting here and he was explaining the things that happen in your life. But now we are seeing it a little bit closer as we are talking to you. There's another side that we don't know. But I guess it's because of the things that we've seen Muchibaiza or things like that. It was more like when I approached Zimbabwe after years. I preached here. I was known as a prophet all this time. Okay. But the inina jinimbi papanika Saka ndakangoti ndakabata chachiri 7 million. Andati chilambo changu ndati zidena ndati ndakumukobora. Nakobora. So when I came here I didn't need anyone in Zimbabwe. Ndasambode ni support yemunhu, ndasada mari yemunhu, ndandiri bo. Saka nangora zvangu neshona kakuti kana uparidzo kuti hazvisangane and stuff. But you find kuti internet inogona kukuita kuti uenderere mberi because vanokukuza kasekerero gudo chichiri ugeza nodya chisipu. So unospedzera kuendera. So it's been a journey like that. I like that. Now I want to ask you a question because now you're seemingly matured a little bit more in the things of, even as I'm looking at you now, I've met you a couple of times. Pan up, my interviews and other things, but your countenance is quite different today. Today, yes. There's a glory. I'm actually HuMwari because ndutoba mafasti. Saka mune HuMwari ka discernment of spirits. Right. Now the and I'm happy to ndimukuni interview. Devari vamwe manja. Yes, let's talk about how a prophet is supposed to behave according to you, in your opinion, because confusion. Andizoziyana madungo ya but maprofita akawanda anochena. The reason why maprofita achichena sterek vari kuda kukava outside because mukati mamuna chinhu. Hakuna muprofita akanasodzidza. Maprofita akawanda madovu. Okay. Because kuti Mwari ashandise munhu anofunga achiti tora mata ako ukanye dhaga usvinutse bofu zvakaita Jesu paJohn chapter 9 John chapter 9 chezvo munhu akaenda chora zviti nozona maprofita anonzi auya nemaorenji muchechi pamwe pacho ati hanzi ndikweshe mang'opore pamwe pacho adii is because igu chaicho rinorepresenta maprofits ziso reigu rihombo darika pfungwa kabrenga chikadiki. Saka maprophets they go by what they see. Not here. Matina chinhu. Saka panotozoto sometimes nokura boss nekuwane team nekubatsira management saka unosanga kumechuwawo ozosvika level asvika mafathers and munomo but you find with church yes a foolishness chaicha inowanikwa muprophetic. Yakawanda kozoti vanenge vakudoku to benzo natural wachiita sese but the most important thing is hakuna prophet chachanchasa pfungwa dzake. Maprophets akawanda they go by what they see. Okay. So kutongopfeka kunze uona kuti havana ma-PhD, havana ma-degree, havana chi vakuda kuti unzi. So you'd find with sometimes packaging will be good. But chinozonesa kuratidza kuti uyu munhu muprofita kazhinji HuMwari hwanoburutsa panzvimbo. Okay. Yes, because kuprofita a fake prophet can prophesy. And a false prophet who is more dangerous than a fake prophet can also prophesy. Then a true prophet can prophesy. Fake anongofeka zvese. Saka ndiye number 1 because kana achiprofita anongokubhadhara emari munoti bvuma zvese mungoti yes anongoisa imanongokusepa uche okusumudzai kufeka. But a false prophet munhu ane simba racho rokutonhonga zvinhu mumweya asi asina Jesu. Maprofita Faro akazviita. Akatominana same because vanga vane simba rekunhonga zvinhu mumweya. Saka chinozorakidza kuti uyu ndiye hakusi kuprofita kwake ana accuracy yake HuMwari uri pamunhu anomanzwa kakunhuhwirira mweya mutsvene ikako
ndokanoona kuti uyu muprofita. Okay, all right. So then, mabasa iwayo. Yeah, okay. We're going to talk about that. But you are a very colorful character name by nature. Very true. And very flamboyant. Very direct. Which is not very common for people who are in your office. True that. Prophet afana ubhiva say. But when I'm modest, you're not like that. And many people don't quite understand that about you. I was broken. I think I developed my honesty from a broken heart. Okay. Because some of the people in the past I called pastors. Vaisunga face. Vofamba vachinyangira zvinyoronyoro zvine umwari like. Vakabata zibhaibheri zine zisutu rakapfurira mashoda. Saka weiona umwari. Saka ndakazoti pamuchapaona kusvika padhuze unobatikidza munhu wamwari achivhura hombo. Unenge wakutya. So I decided kuti whoever should come and listen the word of God from me should accept me as I am. Handidi kuuya ndine face handisiri. Okay. And I also want to inspire you kuti no matter how much you are struggling in your behavior, you can still approach God. Okay. Mwari anoti uyemese. Okay. Saka I will never be in a bracket yecheche kuti kana wakupfeka unopfeka zvakati kana uchitaura. I will never be that because that does not define anything about God. Okay. Mwari ana basa nekuti wakapfeka miniskirt kana wakapfeka palazzo because pawaisangana Adam angasina kana nembe. Saka hembe hadzitichinje kuna Mwari. Ya decision yedu kuti ndiri kamfana Mwari akatidedza inzwa machesha akareka anga ane madhara. Waizoita pasi wakuma 50, 60, 70 years. Kuma 40 ungotonzi youth leader. Inazana tombone 4th. Anzana tombo qualify uta youth leader. Okay. Saka kwakusina tunyaya twasikana, kwakusina nyaya dzetunhumbu, kwakusina nyaya dzekubiwa mari muchechi, kwakusina nyaya because vanhu vapedza zvese zvavakaita vakaenda kuBible school vakadi vasettled mudzimba vakambonesa nevakadzi vakadzokerana vakaita sei. But now church dzedu idzi takatanga machechi tine ma18 years. Hasati kuziya life, hasati kudii, takakurumidza kubata mari, vatatanga kudrive mota tiri vanodii. So sometimes you see errors anowanda. Because weight inoya iri pa 10 million aise kutamba nayo. Yeah. Wabuda mughetto. So you would find kuti errors will be more because patiri. But that in NeLove is not fair to hide to people who you are. Okay. If you struggle with anything, you should be open to the people that you are leading so that you don't lead people blind. Get you. But, and yes, I acknowledge what you've just said. What do you think people don't quite understand about you or know about you? Where do you think Not the concept I approached, only the Zimbabweans. My concept was from Jesus' concept. Okay. Jesus was focused on God, but yet you see him with prostitutes. Not prostituting, but with prostitute. He was with thieves. He was with different characters. Because his messages, I came to my own, they did not receive me. So I have to be in the world to bring everyone to the light. So I came with that approach. Makanona na Fantan, na Levels. Ngai, na ningi, na ningi. Andina munhu zikata maneka. Mpava, kana ori munhu ari bo, kana ori chi. And then the day my duty is to preach Jesus to you. Kumtora kana kusamtora. I came with that approach. Okay. Number 2, ndakauyo futi ndichita inonzi upset the equilibrium, create a debate, lead the debate, and then convince people. That's how they will get to understand you. But vakawana unopera when they are upset in their equilibrium. So they just judge it, and we are mundu. But in I can be because template. Exactly. And so you have your own template which you're following. Hanging out with the flamboyant, the interesting. I was saying this. Prophet Passion Java. And I'm learning quite a lot of things as we are speaking to him now. But remember, we also want to talk about the songs that he likes and just to understand him a little better. Rocky is a musician under your record label. Yes. My summer song pane inonzi Jordan yamunofarira imimi iyo indautaurwa neinonzi Mafuta. Masongs andimakamanyorere ndake iye here and Jordan akanyora ega takazongoita remix yangu naye but akanyora chirito ruchamembe ini ndaitiza chikoroka ndiri mu form 2 form 3 ndichaenda kuchamembe. Okay, yes. On most of those songs I was there. Okay. Yes, because the music has been part of me my whole life.
but Jordan akaita ega mafuta. I was in Tanzania and the mafuta song was played in my church. I have a church in Tanzania. Okay. So we're doing a big conference there. Mafuta was the song. So I came here and vandatora part of it. Vatatanga kunyora na Rocky and boom. Yakabuda hit of the hit of the hit of the hit. Lovely. So we're going to press play on a Rocky song that you did or that is coming out. And maybe you can tell us about the song and what it means. I'm a cake. But I'm feeling like that's the last song we must press play on so that vanhu vanosara vakanyatsoka bati. Ayoyo inotokupinza mumweya. Even Roganga asiri mumweya but unopinda mumweya. Anditika. Saka we're going to press play on it. Now I am very intrigued and fascinated that my charamba in the features of men. You like and you follow. Why? Ndokwatakakurira. Really? Remember started on Assemblies of God kwandomtera and taiti akuna chechi kwenda una Mwari. Tisu tega vatsvene. Isusu amwe machecha isusu tega chechi yedu was perfect. Now vanangonzwa set TV. Of course ndatanga nagira na Baba Chalama. Then iyo song yakanondishoka ndikati yey. So inini ndine problem yekuti I'm always repeating one song for like a year or 2 years or 3 years until undabata you. That became my song. I love that. So I'm going to press play on that, and whilst we allow listeners to also come through, it's a beautiful song, Gani. Anzi turikudzi zvakawanda. So you have a lot of things that you do, Prophet. Muri muprofita wa Mwari, muri businessman as well. Zvakawanda wanda, and you have a record label. Yatanga tinotaura nezvayo ya Rocky manje yatoda kuridza song. What are some of the things that you're involved in when you're not on the pulpit? What else do you do? I just know that God bless me with that. Whatever I put my hand to do prospers. Business, of course. I'm a family man as well. Okay. I am a prophet. I'm a father. And then I can't say I'm a politician, but I would say I understood the vision of the President ED, and I will stand with him for life. Even when I was president, after 10 years, 20 years, I'll stand with him because God put him in my heart.
that. Indeed, and we can also see the tremendous work that he's doing under his administration. Trababilus. Yes. Yes. So I want to talk to you about the family aspect of things. Nachada kutokuvunza how big your family is, but imi munoisa pa social media game. Saka tinoiona. But pane zviri concerning zvandakaona I think tichona majority crossover kupinda munyu kuti Prophet avasiri nemukadzi wavo. Serious? Ini. Sure, nasingazivi. Hanzi makarambwa here kuzodiwe. Izvo zvwere. Handinochoboka ka. Ndine tumari muchana. Neka face kangu kakaringana. Neka voice kangu kari sweet. Ipi ndakaporonga ndakanasovhura muromo kutanga kutaura so mba mai munomanakira. Ukari baby. Handirambika, it's impossible. So you guys are still together? Of course. Okay. So now whilst we're at that, how do you deal with things like that? Not on the public space. Because munozikana ukuthi munoklepa bheki. Anakopo. Nana ndinovaziya. Chokwadi. Mumbo wande. But kana maamiga mune moments here ekuti zvinhu zvinombokuita get down. How do you deal with them? Ndotozvida. Vamwe vacho ndine ndazvicreata ka. Munotodena? Aiwa akudena ndaidena ngo. But ndakura ndanendebvu. Okay. Pano HuMwari hwekuti pamwe pacho unongoti vanhu vari kuntuka rikana konyarara. Ungosiyana kuti vamwe vanozopfurira ungoti arikandovatswinye muchana. Ngovatswinye muchana. Zvinoita zvichisiyana. Because ini ndiri muprofita ndakanasonamata Mwari anopindura. Vamwe unonamatira akaunti yemunhu Mwari opindura. But Prophet Java zvakaoma. Apari vangoti munhu arega apfurire and stuff. But ini ndinotozvida chokwadi. Sometimes zvakasaitika ndinotobatikana kuti ko imungatobatikana kusaitika kwedrama. Kuti kwete nedrama racho. Aiwa drama. Pamwe pacho ngosingadi fa nezvemusic. Pane vanasosiya but unongoona kuti amana music dry. I wanted to question you on that statement of yours. What does that mean? Munoziva kuti Zim dance has been there. Music in Zimbabwe yangairiko, of course I appreciate, and Templeman and Fanta and all those guys were doing great music, you know. But pandakazonopindira panyaya dzemusic kubva kumavideos kubva pana kutora vapano vaneshena kuwatisa zvitupa mapassport kuwatanga kuwaflyer kuwaisa mavideo kuwashape life vamwe kuwabvisa madrugs and stuff. Music yacho yega yakatanga kurova mamillions. Check it from pandakatanga kuwanikwa pazvinhu zvacho. Mamillions, mavideos akachinja, music yaita impact. Rhythm rakapedzera rira nderangu raya Fashion Java rhythm. Saka manje unonga kuona manje kuti zvinhu zvadry. Varikanimboti tsikidzi. Zvinhu zvotanga kumuka and stuff like that. Saka varaka iko kutobatana kwesecular music nemunhu wegospel. Toda kukutaura but all right ngatimbotaura vanhu vari under your stable. And I think we can give it to you particularly on Rocky. Kuti career yake yangabva paclimax anga to kumwe kwekuti tingomuonera kure. Tichimunzura kure. Then you came. You sort of revived the guy. We saw that. And now there's a song that you did with him. Yashoda to me explain him chana tisati tazoiplaya. Then ndozochikuvunza imubvunzo kuti sei muchida kushanda nevamwe ava vasiri fully blown gospel artists, because I've never quite seen somebody under your stable who's a gospel artist. True that. But ngatitaure nyaya yesong yaro ikatoda kunzwa. What production is that? What are you bringing? And what would you want people to hear from that? Song inonetsa kuti ndiitsanangure. Because kwainotangira nekwainozosvika nekwainozoperera mawords acho akasiyana. Okay. This was inspired naMweya Mutsvene pachavo. Inini ndiri music director. Okay. Ndiri executive producer as well. Ndine nzeve music. Handina voice remusic. Ndokunoimbo zvekukiyakiya. But ndine nzeve music. Ndokona ndakagara so ndotanga kugadzira song. 90% yemasongs mahits ari muZimbabwe, it was all me, 90%. Okay. Saka ndakada kugara pastudio so vandatinga ndakada song because ndenza song inonzi you provide the fire, I provide the sacrifice. Inoita nge love song so but inozonasoreta umwe. Saka ndakabva ndatanga kuenda that angle. Ndakasendera Rocky my voice note achinzwa pajamba patopinda pastudio patarova ndobva yabuda. But we built this song 3-4 years ago. Really? Yes, we've been working. So I'm going to press play on it. All right. People are hearing it for the first time here. Yes, until it's dropped. I don't know, I think
It's in the playlisting. Maybe in a month or 2 it will be out. The person whose ears it is hitting for the first time, what do you want them to take away from the song? This is number 1. Vanhu vachamirira. Number 2. Kana une dhimono unokachidzwa zvamwari kwete zvekuru. Number 3. Kana une mweya mutsvene uchanzwa umwari pauri. It's a song that takes you from where you are, what you want to hear, gets everybody's attention and bring everybody to God. Ucharika nongopinda maoko mamwari usingaziso. Kupedzisira kwacho unoswera wakuchema. Ngatinzwe. Okay, I'm gonna press play of this song. So I cannot deal with the fire emojis that are on the WhatsApp platform for this song. I cannot deal with the... Oh man, it's a beautiful song, man. And the song is Rayoga. Ndatorwa net. Power amwe mchena. Inamira mushi. Especially when you know not how to pray. Play the song and lay there. It's a beautiful song. Anemskana nonzi Kim akapinda. Okay. Is this the first time we're hearing Kim? Ariko. Okay. But gospel first time. It's the first time we're hearing. Africa praise. This is a beautiful gospel song, Prophet. But come back to the interview. As this program speaks beyond passion, I'm now understanding him better. I knew people had misunderstood you. So I needed to talk to you about. But name Prophet ngatauri nyaya iyoyo kuti kulabel sei kusina vanhu vegospel. You know. Hamusi kupeswa marelations why? No, you know, yangu yakatanga pagaramba. We find kuti wakatsvaga Winkidi, tikati Macheso, tikati Wagwizi, everyone kungobata anyone wegospel. Tadada imwe Thursday gospel jet. Baba. Nemachechi. Zvinhu taita mahares. Of course, they badara we vanhu abadisa. Apparently, one in return. I used over maybe plus or two, minus plus $200,000. Program zangu zeza ndakadzepukara. It was just helping Zimbabwe. You're investing in it. Vanhu vegospel vakuchaja ma 50,000 US. I mean ndakuti rands US. Vanhu right. Angari cheapest akachaja 10,000. Angasikwa taito try kuti todzosawo timbo platform. One. Kuzoenda kuti adonorwa recording. I think vanhu vanenge vachindine mari kundodze gospel that handiziwe. But if I kunona South Africa, one would the mari close to nothing. Mukutengesa matickets? No, I will just come and pay money. So it was very difficult to shine on my church. But you would understand in India and not music. And in a music and not yakaipa. And not music is in a pile. Kune music in bedroom, modern bedroom, what I'm it's a uya mwea. Aunga to beach of Pegasut. Yeah, kune music to go drive on road. Kune music to remember or music to une mwako. It's no siana. So when you are a recording label, which is not one system, I'm not part of it, but I'm part of it. Okay. It's also we try to provide music to Zimbabwe, not to church. Okay. To Zimbabwe. But nema gospel songs are made. But of course, nezimwe weird and Mary and stuff like that. Okay. But I will tell you this, I won't say the name. Takafly someone from outside Zimbabwe, Zimbabwean, big artist, muno. Okay. Tatara na diri, tatara na marita, kanda deposit, tafly munapinda, rokaisa song ya, ndishiko ndino uyane upenyu wangu dobarwa one take one saka chema pa studio kwa pure gospel him tapedza ta masters to send kunana Cape Town ku master sometimes ku California and stuff shinchagadziro tadono shooter zvekanzi pastor wangu ati rokana mweya mtsvene saka ndibvise. True story. So you'd find working with gospel artists sometimes. It can be a bit complicated. It can be, especially if it's me. If it's other pastors and other people, it's okay. But because it's of me, the judgment and things that you encounter. Okay, so we're having quite a good time talking to you. And I'm looking at your list and I'm thinking, listen, we have departed from the list. Let us discuss things that we want to talk to you about. I saw one of your posts. I quite follow you a lot. Yeah, so you stepped out of the pulpit, out of ministry for a bit. And
And then you emerged a different person from there. Yes. You were a bit toned down, according to me. Ndizvo. Kana mafights yaona na King David anga anani. Ndandichingoti. Chichaiitika ipapo. What were the events leading up to that? Kwaijaya fara mazuva kweujaya. Mazati Mwari akandibata ndiri kamwana kadiki. Okay. Nanhasi andisandakambonwa doro. Okay. Asandambopita fochi and andifenda kazona. It's not part of me. Ndangokurawo ndiri munhare. Mukadzi wangu wekutanga was my first in everything. Okay. Tinofanira maingoita zvechechi. Chechi inopusisa futika. Pusa paya tichikura ndakazongovhurika. But inini manje I'm in the open. I would say to my church that nguva ndiri nega ndomboita step down. Okay. Pastor panapa ndachambotunga mukadzi wangu ndachambotungamira nini. I'm working on myself. Okay. Saka ndiunyebera I enjoyed life. Handidi kuti ari kunzwa azozviita zvandakaita because unongorohwa naMwari. But ndakaenjoy life. Akusvika pekupedzisira hana patsano asvika. Ndakasvika panonzi kuti pamaunzwende. Ndobva ndanasofila kuti one day ndangoti ndega so ndokubhama so ndokumboita mani. Handiteka tiketi bhamba ndatoya kuZimbabwe nditanga kutsanya ndanga kunamata ndanga kutsvaka Mwari. Conviction. Andakuenda kuchechi ndakaenda kuna Mwari. Okay. Ndanga kutsanya 40 days 40 nights ndikunwa mvura chete nochikafu. Hey. Chitsanya chinamata nita ndopa ndakambosviba so vanhu vakati asudya maepo and stuff. Ndikatsanya ndikanamata nditanga kuverenga bhaibheri nchimedita nchita sei ndakutanga kukata zvimwe zvigananda mumasaidi mangu muchikata ntsvaga Mwari kusvika ndega so ndakunzwa ndakazara Mwari. So I had to go back to my spiritual father on Bishop Noah Jones. Ndakarasika kusvika apa ndakazodai so ndakadai give me direction. Chita so vatangondibatsira and my life started getting better. Then first conference vanoungana wana chiruro ndinakirwa neni muchechi. Kudai second third pazvatanga kutokura tazadza New York City, California, Florida, India, tadzoka kunoku kuri kuzara, City Sports yazara, National ndo yakazoti remera, but people are coming to hear the word of God and stuff. So that's where I am right now. Listen, it's very beautiful to hear because zvinoti isusu panapa tinoda kuona itu zvakanaka stereki tiri vanhu vegospel saka tinoona kunaka kwazvo kuti you take a step back, you introspect. Pane munhu ari kutonzwa ari kuleader church akarasika zvake ari kutonzwa kuti if that happened to Passion, if he took time to step down, I must and work on myself. So thank you for sharing that part of your story with us. Then I will not end this interview without asking you this. What is the role of signs and wonders and miracles in today's church? What do you think? Do you think people are vari kunyatsouse here zvakanaka? Cheche mazano inekawo business ndochokwadi. Tikuremera Mwari makgs chacha. HuMwari chaiwo pachokwadi. Vese vanozviti veshoko nevanozviti vemweya vanozvita vepawa veprofita chicha HuMwari huri kushota pamberi paMwari cha HuMwari huri kushota. What are leaders misunderstanding about greater works than these shall they do? What part of the scripture are they not taking in? Chakanyanya kutikwadza especially our generation internet competition. Vanhu vakufokasa kuzadza kudarika kuchinja waripo. Vanhu vakunyanya kufokasa kuita zita kudarika kuisa zita raMwari kumberi. Tese neniwo tineka kurasika. I think mafungira angu kunana baba wakare waya pane zvavasina kutipa. Because isusu vacho hatina kuwagamuchiro takanotsvaka vana baba wechirungu wechenigerian wechichichichi zvemashine kazvaita macompetition zvana baba, but pano HuMwari uyayo kweFM uyayo wekuzayo iwoyoyo HuMwari uyo hwakushota chokwadi. Saka masigns and wonders kuti tinaso mawana chokwadi ka ariko machechi 1 2 but they are very expensive. Saka I think tiri pana Malachi tichikrosa kwenda kuna book of Matthew. Mwari paakambonyarara bye. I think ndo patiri sechechi isusu tofanodzokera pamberi kuMwari tonorepenta. Mwari vatombotizara kubva kwatiri sema leaders tisatenda kuona sangano.
Marare munomu is now easy kusangana nemapasta mbawa. It's now easy. Ashute life yake. Pastor chitorwa guka charo asati apinda muchechi. But of course apazoshaikwa mafathers or 1 or 2 anenge ane HuMwari anodzororodzwa and stuff, but ndofungidzira kuti kuno kuti akagwamba. I like how many comments are coming. I think about 5 of them already that are agreeing with you kuti pane kakushota azvikunyatsolenda zvasiyana zvakudhara. And you know, I like that you are saying it, including yourself, with guys kangatite introspection tidzokere. And I think the last thing I'm going to ask you, particularly as I was pondering on how to ask you this question, ndarealize kuti kuwoshipa mbiri takatogadzira magods ekuwoshipa relevance is a god yekuti ndofana kuramba vanhu vachindiziva vachindinzwa ndisiri kubreak of beyond in the secret place inotaura muBible yekuti uchinamata wega in the secret place and now people want to do it pamberi. Saka where should one toe the line? Mugano uri papi pakuti ndofana kuita zvinhu zviri attractive kacho kuti vanhu vaone hanti zvinonzi zvoni ramba ndingaribatidze ngirisa pasi pedesk. Vanhu vanofana kuyaka futi kuchiedza. Tozoona prophet vachiita ndimi dziedzedza plus ndimi hatina zvatogona kuzita because dzimwe ndimi saka there's no template yekuti ndimi dzofana kusounda so, but that will get you the attention. And then there's somebody who's doing other things on saka toita say to draw a line papi kuti this is now too much according to, you know, things that must happen. Macheche edu ndoyemweya but zvinotinetse zvandautaura, but I think it's true. Okay. Pana vanonzitagurei vaya ndakambowanza vachiruwa imwe message ndaitongoona semunhu webusiness zvechechi naingoti anenge wafavhira upiwa mike. Okay. Pandakaita mistake wanzwa ka 1. Okay. Shoko ravakataura ka ndofunze kuti refanirwa muPentecostal but vari muSabata. Okay. Nananzwa vamwe madzibaba manje mupostanga akarwa rimwe shoko rine kutya Mwari, ndikashamisika kuti Mwari vari nazo rikupexek because isusu maPentecostal tojaja atiiti Sabata naMwari, Catholic naMwari, Pastoral naMwari, Tistek naMwari, but hearing them ndakatya ndakati vatagwirei. Ndikutoti ndi businessman but zvinhu zvavakutaura izvi zvino reconcile vanhu naMwari. Isusu our preaching now haichazi yekuti people get to be reconciled with God. Reconcile nevanhu vakaunganidza nawo. You find kuti pastor asona na pastor. Pastor aonana na pastor wepa next party. We are no longer preaching reconciliation to ourselves, reconciliation with people around us, reconciliation to God. But you find with the message that you expect muPentecostal takodzwana na 7th day. Toatazodzwana uko. Then kuita mamwe mapodcast akubuda ekunzi men of God versus men of God woya uyachidai saka HuMwari chaiwo. I think kuti dai zvaibvira mambo kutsvagwa kana anana Bishop Tudor Bismarck anana Tom Deshewo pombuyo pashopa napa fomongobatsira mapasta mongoita yemapasta only. Yes, even when your brother came we spoke about that we need to come back. You know that song that says I'm coming back to the heart of worship, just it's like true. Where are we? Because I think we've become a laughing stock to the Pentecostal. You would find that men you were with one of the few Zimbabwe kuti wakasangana nawo uri muchiuno tiza is young but ndo ana baba wacho unoona kuti pane HuMwari, pane mweya mutsvene pakazara apapa. And if we are going to have masemina mapasta state in Zimbabwe, I think that will be helping. I love that. Thank you so much, Prophet, for coming. We appreciate that you came and shared your story with us. And we see that some of the songs at Nakuzomaridza, Vana Jimmy Swaggart, Nematambudziko Mfunge, Evangelist Jimmy Swaggart. And then there's a song that you also did in On's Warrior. Tell us a little bit about that song and why you love it. I was in Jamaica, and part of that, those words were in a beautiful song. So I tried to imitate the Jamaicans. I couldn't. It's patois. So I originated mine. And when we recorded it in the studio, Tichitotamba, the way it came out was great. So I took it to California, the name was Studio California. We recorded it internationally. Then it went very well. Love that. There's Ocean's Spirit. I think
kana tese kuripeta Rocky, we should repeat that warrior song. We should play that So one. which one should we do? Rocky You do or the chosen. Oro. Okay, I will. But Rocky ana Rocky nekakudzamira so. Anditika, well, let us play that one. Ndaona futi, just briefly as we wind off, because that's the heart of the interview. And I know that my boss Steve Vickers is going to say core script. So, Oceans, Spirit Lead Me. Unoedza panguva dzakaita sei nemhinduro iripo yaBaba Charles Charambai? Inini natural, I'm an evangelist. Naturally. Okay. Saka yemhinduro ndo yandafamba nayo ndichitanga kurwa shoko. Ndiyoyo ndaitokona kugadzira message dzekuparidza bars and stuff from that song. Wanotochema unotenduka ugamuchira Jesu and stuff like that. Saka ndikatoti song yakandirera kwete kuti ndaiparidzira, but iyo ikarorova so wainzwa kuti I need a direction yakadai so. And anababa Charamba, those are the fathers vatinawo magospel music. Yeah. And vane umwari wekuti pataida kuti vafeature song yaRocky, ndaitochikawafonera ndichipushwa nanabosi lachana ukati kwandingosviki mandazovaforera there about management manje nini and then kamwe kapreve kuti boss to boss saka but azongoita na Kim uyo neAfrica Praise Bishop Paradise. Yes. Love that. Prophet, thank you so much for coming. Thank you for being here with me and machenera makaita. You remind me of my sister. Oh, that's nice. We appreciate that you came and we saw a different side of you. I'm going to read out just briefly some of the messages that came in for you. All right. All right. Hanzi ndatichwa deep intimacy with God na Prophet Passion Java. He is right. At the same time, I think God is really silent because my theatrics mu church tiri kumawanza. Umweo avat anonzi Adil hanzi vanogona avo. Kwena ndamboziya kuti Passion antonamata kudaro. Kopo. So many messages. All right. Hanzi ndikujarara kwaita Apostle B Java. Yo, his brother to Passion. So many messages are coming, but they're all positive. And we appreciate you for that. My family made Thank you so much for coming. We're going to walk out of this interview with this beautiful Rocky song. Mat inonzi chi song. What is the name of the song? Yatiani zite. Well, party inonzi. Azodana na boss lashan. Let's play this song. Itongoridza song isatiani. Aisatiani kana matika Passion Java records. Zita. Thank you so much for coming. We had a good time with you. And we're going to walk out with this beautiful song. Yvonne Tivachke is my name. I leave you with Zanani on Star FM, sounding good all the time. She's going to be with you from now up until midnight. And on Capitalk Saviors, the secret ingredient is already waiting for you. Good night. God bless. Take care. Thanks to Kathleen as well as Arnold. Quiet.